takasvika pamunda ipapo vana vese varipo. Munda uyu wakakura zvinokwanisa kuita hectare, that is point. Munda ipapo pakabuda mashoko ekuti pana mbuya anozvi mbuya manyere. Takati wazouye kudare chizvitaurirawo wega. Vanotiwo wakamboparima ipapo pamunda ipapo. Asi kurima kwawakaita vanoti wakapiwa naita kufundirwa. Asi vachirima ipapo mbuya manyere Emilia haana chaakataura kana kukomplaina kuti warima munda mangu pamusi uyu. Hatizivi kuti mbuya manyere wacho wauya here kana zvakamira sei. Vari kuti mbuya manyere havana kuuya, asi ndiwo wanga wakatitaura kuti ndakamboparima. Emilia achibvumira nazvo kuti wakamboparima, asi haana kupa complaint warima munda mangu. Tozotizve pane nhaurwa yakatsanangurwa yetoilet yakaiswa mumunda imomo nambuya ava. Yawakazozibvisai naitai maisa toilet munda mangu. Yakabva yabviswa toilet iyoyo. Hatizivi kuti wakabvisana pacondition ipi, asi toilet yakabviswa. Munda iwoyo zvinonzi Emilia wakatoupiwa munda iwoyo naitai vachiratidzana maboundaries. Asi Emilia wakuti kwese ndekwangu, ndo matsananguriro avari kuita. Ndingangoti shoti ndo mafambiro. Sevendewa mafinance muti munda ndowani. Sekuona kwetakaita isusu wawatoende anga iri yekuti dai mbuya manyere anga aripo achizvitsanangurawo kuti ndakamboparima ndichikumbira ani, zvanga zvaitibatsira kuti isusu tisazope hedu judgment yekuti munda ndewani ndika ndewani, asi iye kutsanangura kwake kwaigona kubudisa judgment. Kurima kwaakaita kutaura kwaakaita wakati ndakapiwa naitai uyo aripo ndokutaura kwaakaita. Kuti munda uyu ndakakupiwa naitai amai manyere mai hapana zvawakataura ndizvo. Amai vazotaura pahapani. Amai muda rudi buda utaura ngenyaya yacho pamunda ipopo. Inini ndakagara pamunda ipopo emiri kudema. zvakaitika muripo Zvakaitika ndozvandinotaura. Saka akandibvukira ina zita rino handinaurizwa. ndati emiri kudema. Akandibvukira istendi ndarima. Ndakarima ipapo ndichisiya nzvimbo yendaida kutema kuita huni. Ebva yadini vauya iye wakauya ngehweseri kwakuenda kunani kuna mbuya manyerere. Mbuya manyerere akazosvikira pakuti iwe tatibvukira munda iwowo tese. Wakasvikira pakuti azi iwe itai ndiwo wakabara ivhuri saka wachindopamba zvese. Saka ndopenda kubva ndazoti ndada munda ndini makati iwewo ndakazoenda ndakabvunza kuti azi munda ndipe. Saka izvo zviri kundishaisa kuti inini handina kuzotaura nyaya ipapo zvakazichimbomira ochitaura iona akazotaura kuti azi kana akapatora ndicharowa ngepeni. Saka zviro zvikabva zvatoninetsawo ipapo. Kana aiwa ari mapurisa acho mupurisa mukuru wacho anga aripo akatotaura kuti vaotishisa ndini ndakatanga kugara itai asipo kupuwa kwendakapuwa stendi ndiri chidwaini. Itai wakanga ari kumeeting ndatito kumeeting. Saka wakazoenda panzira munhu pekugara. Itai wakadini wakati ngaaendawo dini woona ega. Saka ndakaenda ndakatsvaga ndega. Saka ndosiya dondo ndakasiya rekuti ndinozotemawo huni ndiro rokuzira akazotemwa ndimai. Aiwa ndakauya ndakatsvagazve ndeibva ndazondise kuchidwanyika chiendawo ndebva ndainaona sekuchidwanyika webva uya bvazviona ndii apaona wakadini
abvaonaka ndo pakazoti iwewe wadini wapaona ndapaona chitsvaga mari tiendepi kwashi ndo pendazotsvaga mari bva taenda kwashi takachiona ise Bennett asati ashaika ndio ndakatoenda ndo pakanditazienda odini hamba itoende December ndatoenda nawo semchipa ikwashi ndo retinonga tirikutoshandisa zvandikuda chaizvo neripoti yandapiwa hazvina kubuda because ndindeiseswera kuti kana ripoti kai inofanira kunditaurira kuti takaenda tikaona 1 2 3 4 5 6 7 nzvimbo ndeyanhingi according to what zvatakaona nzvimbo ndeyanhingi pamakaenda pasabhuku anga ari kuenda izvozvi pamakaenda pakaitwa inspection ishe anga ari kuenda but ishe ndiye akakupa ine izvo saka maizoita inspection iyi munhu akakupai asibosei changamire kune nyaya dzakawanda uko nenyaya yekuti Bennett aenda achinopewa nhuminda masabhuku aripo masabhuku anga asingapewa nhuminda even kwedu uku kutone kumwe kwaakadesa futi vanhu so what are we saying chandikufunga naye anzani dzokai futi ikoko ishe saupanya asise anzani sanyamandi momudaidzere papo uye ishe saise anzani makumva ndautungoripo futi papa no problem then modaidza sabhuku moenda futi papapo ndinoda a detailed report because izvo manitaura pa I cannot conclude anything tareba mudzi yes ndachitoda kusimudzana kwachitamboti kana muchikwanisa kuwana bepa ndogona kuskecha kadiagram chezvakaita munda wacho ndi David Kutiyo ndaigona kuskecha izvozvizi muone zvakaita munda wacho nemadimburwa akaita nemagoronga nemapindiro aizoita mai avo kumunda uku vachidarira goronga kwanga wakugurirana nevamwambuya ipapo panonyatsoratidza mamiriro akaita munda unongozviratidza wega ndo zvandikuda izvozvo ndo zvandiri kuda izvo because information yamandipapa haisiri not convincing. I am not convinced. Yes. Sita ndiye ino rikudemba. Awa ndakamirira mai wangu. Awa madzibaba wavosimuka apa. Wari kutongodairo wawo. Ndiwo nyakutengesewa munda nawo. Na sapindira. Watengesewa munda. Wakauya panapo wachitaura kuti atinotengesewa munda apa. Munda takaita zvekupiwa zvichirimi. Asi pane zvinhu zvekutanga zvandakaona ipapo zvokuti unoti ndapiwa mundo wekurima iwewe ndiwe nyakuuya kochera makomba muso waguhwa stendi sabhuku angai ndiye futi nyakuchera makomba aizi cherapa nababa cherapa wachikwidza neyadhi wachigura mugana ndiyezve nyakuuya nemiti yakasima maakakachereswa makomba aya mazuva abvutwa stendi ndiye zvenyakugobora magamu amai wangu iyeyu asi akauya panapo achitaura nyaya dzekuti ndakapita zvekudini ndakaita zvekupi hozi ndirima amene kuti simba racho akarona ndiye zvenyakukanya zvidhina pasitendi ipapo asi nhasi tuzwa rudodairiro amene kuti arudaira akamira sei pachiipa papa iye nyakutengesa aripo chakaitika ndechekuti kuno makafika kuti achitaura kuti anotengesa ndokumbirawo mambombomubvunza kuti ko 200 yawakataura mumba medu yange iri yei kana ungosoda kutengesa stendi stage iyo ndakatofura stage ndapo ndinodzimena ownership
kuti muridzi wenzvimbo ndiani. Handisi kutonga nyaya yakutodzoka futi guys. Vanhu ndataura wese wadzokai panzvimbo apa ndinoda a comprehensive report zvamanipa apa ndinofara not happy go back. Ndokudaidzai futi go back. Kudaidza go back endai muite zvakanaka.